Ndakatanga ndakazodzoka ndikaona rakati tsvukirire ndikaonawo kuti raiti hete saka unoziva zvinhu zvaakuitika vanhu vakawanda because imagine pavhidhiyo rinonga raine kana kuti 9,000 comments video iroro kune vakatorishandisa zvisizvo. I know for sure, I know for certain, you know. Saka ndakuvanzwisa where their anger is coming from. Plus moreover vamwe vanonga vaine madhoo. God just bless me with the match. It's not my fault. Izvi ndakutoshura ndochiri noridzenesa ripere, you know. But anyway, here we are. Toti garo iri dai riri rangu. You understand where we are coming from. Mubasha wakandifonera sei ndazotanga kubuda nyaya dzemagaredzo pasina garo ngasandifonera. Ndakatokufonera ndina mother ndaida kukuseka se. Iwe Judith ndo zvanoda. Judith haana bahati kuona pani nangu admire siyana nini. Ina just say why usingandifoneri kana paine zvakanaka zvaitika. Tada kutoita tourist kuzoona magaro. Tourist attraction. Yes. Unoziva zvandakazviudza captain? Yeah. Ndakazviudza kuti mafans akafanana neshumba yakasungwa. Chero ikadzvowa zvakange yairuma. Havana zvavanokuita. Havana zvavanokuita. Ndinonga ndichingoti uko. But have you ever realized kuti people they are just waiting for just a small imagine kuti half garo kabuda that trend. What about the whole thing? Yes. About vanhu vakangomirira. And also, I can't call this a mistake because ndakabata ndega phone nemaoko angu ndikaposta ndikaona zvakakodzera. Plus moreover that was an advert. Unoziva zvaiitika paya iya yanga iri advert yanga yabhadharwa. Saka ndakafunga kuti saka ndikadelita, does that mean kuti ndakuenda kureshoot? Apa client iri kufara kuti zvinhu zviri kuita. Abva ati pamusoro bva ndifona zvikazoya kutora imwe mari because riri kufamba. Ndobva ndaenda kunodriver nemaoko angu futi. Pakudriver kwakwenda unoni kuti mwoyo wangu wanga wakuchiti ndodelita here apa mari ndatora futi. Ndakazongotora mari shamwari ndikati kana ndakabhadharwa handiti ndabhadharwa bva ndaita video. Ndapedza kuita video ndapedza bva ndaposta kobva ndachizi zviri kufamba zvakanaka, video riri kufamba yautore mari. Saka mwoyo wangu wanga uchibvunza vandafonera timu rangu ndeti nemi ndodelita here zvikazi watonanika kare ukadelita zvinotoita wese chisiya zvakadaro. Ndikati saka ndoidini zvikazi enda unotora imwe mari. Ndikanotora imwe mari ndikanyarara. Izvezvizvi ndiri ngoti ndikadii ndotenga ice cream ndohya. Ndikafila unga ndaakutsva ndotenga ice cream ndohya. Apa Zuckerberg unonga achiisa zveimwe nekune rimwe side because engagement yakakwira. Kana nembodelete ndakati ndofa kamwe. Video yari yatondipinzira mari kai. Ndofa kamwe kani. Kana ndafa. But ndakatoona kuti ndine market ndikatanga kuita mavideo aya enzunzunzu aya kai. Kinembe kai. Market kinembe ine moto kai. Kinembe ine mari. Kepisha chingovhura Kinembe paita magaro pano mukadedza Limpopo boy nedivi at least mamavi anga ane mafuta. Vambopate competition pano togonoita mari. Kinembe yanetsa. Ndakaona kuti iwe zvazvinofamba. Unoti munhu akandiofa kana ka 200,000 ndinofa ndatoone boss amwari kuzvibudisa mahara zviro izvi. Dzimwe dzakachena. Ndikapiwa kana ka 200,000 ndinoshindira ndiri kunyepa ndofa kamwe. Kwa hiyo uri kuenda kupeji kwacho konodzokorodza kuona. Ndiye kana ari kudzokorodza. Raza ini video yaramborona. Ndakazviona kwevamwe. Video yaramborona rozi. Dzikai munoriona. Saka ndakutsvaga ipapa. Ndinodziva Harisi kureba. Ndenge ndasvika. Best day out of to be my sister. No. Dzika. Ndasvika. Tala cleaning, waxing incision.
Hey, ndarinonga. Ndarowanza. Yeah. Nanda zvino. Muri kutrend. Hands are Comment. good one. Brother, wakada watu wananda zvino. Comment section haifana kuitira hafu nema likes. Iwe zviri kudhonzerana wazwa here. So, do you know what happened? Ukatoenda ku, I think almost the whole of 2 months dzese ndandichienda kuma massage. Iyo inonga ichinzi drainage. Wakadrainera ake pakamera because unonga uchifanira kudrainwa inonzi lymphatic drainage. Saka unotobata mese muya achibata kumeka sure kuti make sense. I recently had this liposuction surgery, so it's a must for me to have a drainage. Even pakati pemakumbo andonditi imwe pakati makumbo unofanira massage pakati makumbo ungosumza nonono motoita massage. Oh, you don't know. Vanhu vakaita massage anokuudza unofanira kumasajwa, anokumasaja pakati makumbo, kumusana, kumberi, kumeka sure kuti wadraina. You understand? Unozoita anonzi manotes. Usakadrena noto anonzi manotes. So it's part of the process anyway, but it's a good one. For me, I don't regret anything having a surgery or anything because confidence and is over the bar. Done a 6-pack rangu randakatenga last month. Everything is on point. You get the point. Mupasha muchikone mupasha simudzairi chiso mupasha chiko tsana. Comment section tsana ndikuverenga. Ndiripo video racho captain inanzi ndachandikuziya. Ndakarisa kupage kwake mama V. Rakapinda. Ripai daira weka. Handizoti TikTok ina Facebook. Fana bariko. Facebook. Nambani? Pa TikTok hapana enda kuFacebook. Riripo iro. Nambani? Ukangodzika unoona randakasimudza maoko mudenga rai. Mupasha zvakwana munozomisa Facebook. Ini mama V ndemubvunzo ndoda kubvunza yangu but it's personal. Ndoda kubvunza kuti I know kuti Mama V izita reoffice rebasa rekutsvaka mari but outside Mama V muchazorora here uye mukadzi akaita sei because masejara makupinda muchada kuzorora mukadzi ane chivakasure kana kuti ane chi because I know kuti Mama V 1-0 kudhara vakarora aiwa iye atore chivakashure kudhara ndiri kutaura mucharora mukadzi akaita sei. So you know what, I think inini I'm too material. You know, when I said I'm too material, I'm too materialistic. Yeah, ni foot. Hey, I'm too material. In what sense? In a sense, I value material things more than jana marriage. I'm also too young to think about who am I going to marry, whether achanga ni magari rasina magari. At the moment, I'm thinking about how many houses do I want. You get the point. And which country to visit next? Which country to visit? I visited 29 countries so far. Esa anopisa anonyimwa mavisa ndakamaenda. Saka that's all I live for. I don't live for no. You understand? No, nogona kuitenga along the way. You get the point. I'm too material. I don't think he could I'm thinking about marriage at the moment. But every man anokwanisa kuti muchishanda zvamunoshanda mune muchida munhu anozoere anozotora then property after does not exist. So I don't know kuti kana mukashanda what money cannot do does not exist. How much is sex? Yo. Let's be realistic. We can't talk about kutanzi after washanda uchada uzoita sex. You can get sex anytime anyway. Let's be honest. As long as you have more money. Okay, akanikira $5. Saka inini ndinongofila kuti kana munhu akuda kurora it's a personal choice yekuti akuda kuzorora kwete kuti hazi ukapedza kuita zvaunonga waita uchazoda kudi ndinotangira ipapo kana pasina anonga aripo I'll help myself. Thank you. T for thank you. I'll help myself. What do you mean?
Mabiki. Did you? Anzibonye. Aiwe ndingaswera. Unoziva kuti kune vanhu vane madhimoni ekuti no it's okay don't worry. It's okay. Kune vanhu vane madhimoni ekuti munhu iye akangoshanda musi waanotambira ndo munosimuka nhengo yake aine pay pa you ones. I always tell people kuti you know what, there are some situation you can contain on your own. If you can help yourself in your own corner, do it and help yourself. You understand? People just waste time. That's when you realize, what have I done? I've wasted time. What is a moon? How you sleep off. People, they are too centered around this, and I'm sorry to be honest. Oh. So I don't know. I'm very truthful. What you see is what you get. I'm not gonna be battering for anybody. Why? Because ndakazoto discover kuti mafans ishumba dzakasungwa makumbo inongorira iri ikokoko indichita yandiri kuita saka panonga pakabhaizika vanhu munhu akakurumidza kuroora too much akamhanya kunoroora. There's a lot of people who are regretting. There's nothing vari mukati macho ende vanhu vanonga vachida kuti uroore usare uri musituation yavari iyoyo iri miserable. Saka na uyu nalorini zvaiva zvebasa. For a second. Nalorini zvaiva No, it's not any. Yeah, tikutomatya vamwe. nalorini zvaiva. No, it's not an interview. I'm just here for fun. If you need an interview, I'll come to your table. That is if you have the capacity to. They want us to suffer like that. As information yamakuda yakadzika yakuda mari patable. Nini, I'm very materialistic. Put man on the table, then we can talk. So yeah. Answer she capacity. Good answer. But vanhu vakaoma mukoma yujingoti ndai musoro wenyu sasa mama via wamone munotrenda mama via vanhu vakangonyarara zvavo Vanenge vachitaura but vanoiteko. Tamwari nandikudza vanhu vanongotaura vagotaura but shekukuita hapatomborina. Do you know funny part? Inini ndega inini ndonyatsotoziva kuti zvinhu zvandiri kuposta izvi zvinotopisa zvekuda. Dai kwanguruzi rakapostirwa nemumwe munhu kana rakalika nemaoko angu aya. You get the point. Saka pakadariva papa ya hanzi do you guys muri kuzvidza munoramba muchingoudzwa itai zvinokupai mari patable kwete uda kungotedzera vanhu kungoti zvazoda izvo. Saka that's the thing as because at the end of the day inima community guideline andinorarama ndakamatarisa ndaZuckerberg. Imwe community yesei handitombotedzeri maguidelines ese iwayo. Indakamuka ndakafila kuti ndofana kuti ndiende kunokwachurwa vhudzi ndo zviri kundinakidza musi weyo. I just go ndikanokwachurwa. You understand? Ende muri munhu wechitu wandaona after video randakaona nezuroka pane video randakaona nezuro munhu raidaidza kuti vanga vati ma5 ndikati handowapawo 10 muri honest wakomana ndimo vanhu 2 vandatanga kuona hamutenderere pane video hanzi vanga vatoda $5 ma55 ndikati aiwa ndokupai ma10 but vanhu vanoramba vachingotaura munhu a person is being honest mudati aite sei ari kutaura izviripo ndezvenyizvo inini handi
Sasa ndatomboonekwa ndiine munhu. Mirirai musi wamunozongondiona musi weyu ndo watinozotanga. Zvaizvozvi zvanzi I love you. I love you, say. You're a friend. Anyway, guys, inenganigadzira ndichangobva kusvika kwamutare at the moment. Saka damboti ndimbodya jembi. Muri kwamutare tsana? Ndandi kwamutare. Mamuri kana kuti muri kwamutare? Ndandi kwamutare ndadzoka nhasi. Aiwa wati uri kubva kusvika kwamutare izvozvi. Unozva shona yako. Ndrobva wasvika kubva kwamutare. Kubva aiwa wazogadzirisa. Wati uri kubva kusvika kwamutare. Ezvino ndiri kubva kusvika kubva kwamutare. Alright, ndiri kubva kusvika kubva kwamutare. Panishona serious. Ndiri kubva kusvika kwamutare. Ari kutoita ngasvika kwamutare aenda kwamutare izvozvi asvika manje manje. Dudo, ari mumota kusaitro. Juda usina sadza rokuruka so. Ndikurida. Andi. Guys, inzwa iwoga. Inzwa zvandoda kuita. Ndikangopinda mujoni. Toenda tonodya sadza rekukuruka strop iroro tese. Admire, usada kundikanaisa inini shamwari yangu. Please, leave us alone. Please. Saka uruti nini ndokangasa ndokangasa. Ayo, usadar. Isusu tsiyana nesu. Sadza rokuruka strop rona akadma. Saka Judith wabva ndiwenga nenyaya yemagaro kusvika pakuta uchadika na kumbera. Waiburitsirei magaro yayo? Waiburitsirei garo iro? Wada ufadzani? Wada ufadzani buru? Uri kutrenda kaburu. Kuzimbabwe Judy. Unazauti kuZimbabwe ka. Kanu chete. Saka nawe Judy. And the people they are waiting for you. Yeah. Uri kuramba udya sadza remagaro iri. Uri kuramba udya sadza remagaro. Ndikutorida weni. Unoziva chii? Ndandafunga kuti pamwe ndikauya ndikabhadharawo kana bill. Manje Judith akutondishanda. Ara chiuya kwacho uya. Come. Sadza remagaro rinonaka. Sadza remagaro. Anje uya come. Aiwa ndikuya paJoni manje ndimboya kuna abi yangu. Ayo ibouya. Masvika muntu udze tsana. Mazotopesa. Saka unozoti. Makabuda nana mchembe. Mironzo. Ndaenda pa Instagram pangu inbox yangu. Amene kuti vanhu vanonga vachifunga kuti ndiri pa iwe vanhu vanopenga here. My inbox is full. For what manje? Oga. Magare kana udakuona kuti magara anopisaka. Imi magara ari kuvhurwa pano. Vanhu they are not okay nenyaya yemagara. Vanhu they are not okay nenyaya yema. I think normalize kungoburitsa garo. Rosa munhu akandifona hera kutaura zita rake. Ndakamubvunza saka unongochitera. Captain. Ndikatoona kuti madam anotarisa neziso. Ndokonyepedzera kubuda ndopinda mumota. Kana ndichambomhanya kutotarisa kuoffice alarm yarira. Ndikatosayepe. Magaro kuvanhu boys. Apa saitishi adzi zoni problem yamukita captain muri sikidza pate takufunga kuti zvakuita ubva mati aiwa iwe captain ndiwo uri kuita ma live enzunzunzu. Aiwa ibhawa nzunzunzu kupi kwe ibhawa ibhawa iwe ndiwo uri kuita inzwa iwe vanhu mirai inzwa mother ndimabva kuona video nyashi yangu inganzi iri water iri anhu ari kungoti water. Garo racho nderaniko? Uye darakaita water kana kaita chidhina garo nderako bro. Ndakutofunga kuenda pa OnlyFans unoziya. Tsano kubhawa kuri kupisa tsano. Zvoti mukangouya kubhawa. Mama ndika machona ndimaona kuti makafuratira kamera. Muti pe 100k kawani. Mati zviri kubhadharwa mari. Kubhawa kuri kupisa tsano. Kutoba anonga achibhadhara mari. Nasiririko futi ka. Imimi mama chete kungomira kutarisa. Chimbomira kaniwe ndimbomira. Mati zvino zviri mari. Enya anotangira pa 20k uya henyi magaro. Mira, kanshanda ngapa 10k kuti ana market kana ndani market.
Ane market. Ane market. Ane market. Tanga uchavatsamwira vanhu ozongopesera zvatongo atoo mafanisi. Saka I didn't know kuti hanzi Zebedia. I didn't know kuti anonzi masugar lines unoziva. Ndakazotodziona online. Sugar lines. Kuti chizvi kuti zvonaka here? Zonaka. Munhu anonaka. Munhu anogara nemasugar lines anonaka. Makuzoita mamavi vanoposta rimwe manje. Anoposta rimwe. Muri kutiiko imimi? Sugar for sugar. Hanzi hai Zebi. But Zebi yakapfeka. Ndapererwa unoziva kuti unogara basi haugumbuki bewe unogara basi kuti tende. Hai Zebi saka ndati Zebi wei. Asiwaita wrong number. Saka pandazofunga manje kuti Zebi for zebra. No. Mandina kuita. Riseko Zebi. Ngokubina we. Guys, when I in the battle, I'm not to talk on 10k. The period Zebi 10k. At least when we say ngompa open up guys. Yeah. Ndikamba ndikandira. Country was Zebi guys. I know you power man. Ana yakubawa nasi tutangana 4 iri ndora tosta rangu rebasa iri Zebi ndora rebasa Zebra harisi nasi ndikangonzi Zebi anazo ziti zvakanaka nepo tati kutokumbirawo pauri kuuya ukinimbika kubhawa gadzira akaundi yakanzi Zebi tizive kuti ndiwe tifambire pamwe mandevhora Zebi. Zebi for Zebedia. Rati. Hanzi Zebi baby. Rati. Ndikumbira ma followers. Okay. Guys, ndikumbira follow love. Rati. Hanzi ndiani magarere. Ndini wena ngangu. Rati. This roka iko keshe $50 sadaro shamwa ndiro kama ini. Unoziyaka ndakazototi dhuu ndikafunga kuti kuna ari kuenda kuBBO kuti awedzerwe magaro iwayo inangu inacho chandanda kuchange chekupomerwa pandakaenda seja go then on the front seat take us a road that is there, open that door, take it. Yeah, you can eat it, it's fine. Kuna kutotofita warungu murikuona. Thank you, brother. Hello, how are you? I have got Zebi here. Come and say hello to Zebi. And you're not some bumper. Yeah, I've got Zebedia here. Yeah, he was written in the Bible. Let's see how friendly we can be. Yo, okay, here's Zebi. Hello. Hello, Zebi. hi. How are you? Yeah, his name My is name is Zebi for short. Zebi for short. Well, Yes, I'm Zebi for Charlene. sure. I'm Charlene, and this is my husband, Kuni. Hey, Love, husband. love, we papa. Well, lovely meeting you, and Thank I you. hope you have a lovely Saturday. And this is an awesome gentleman who just blessed us with amazing food. Oh, thank you so much. Thank you so much. I also want to thank him for you. Thank you so much, brother. Thanks, sir. Have a lovely Saturday. Bye. What do you want? Today I want to bless you. Thank you. Come here. I want my people to bless you. Come and stand here. What do you want? What do you want people to do for you today? I would My like friends. for the people to Yeah. What do you want people to do for you today? My friend. Tell me, what do you want, my friend? what's the guy? Yes. Pray for us and just wish us all the good luck and prosperity that we can find. We don't tend to get it unlawfully. We work hard. Yeah, I see. I know you wake up. So, yeah. Where's your trolley? It's at home, sir. At home. Yes, sir. Okay. How much money do you want to take for you to say my day is fine? How much money do you want to? Don't cry. Talk to me. How much money do you want today? Well, anyone that can bless us any amount, I can't. It's a blessing, so we appreciate anything. No, but how much do you think it's gonna make you pay your weekend well? How much? 50 rand, 100 rand, 200,
500 We can what? just eat 3 meals for just today and tomorrow. We'll be happy. How much is a meal? It's about 50 bucks a plate. 50 rand a plate. So 150. So you want 300? If it's possible. 300, okay. Or just a plate of food. No, it's fine. I'm gonna ask you. I'm gonna ask these people that are here. Today we were praying. Zebi, we prayed for him. The demon of Zebi is gonna go out now. Hey. Yeah. First I've got evangelist. Where's evangelist? We've been praying. So since we've been doing prayers, we want to bless you guys with 300 rands. So I'm gonna ask them to send me 300 rands now. Then I go to the ATM, withdraw it, and give you. Okay, where are my phones? Where are my phones? They've got love, these people. Where are my phones? Here. Okay, guys. E-wallet for 30 rand, for 300 rands. My number is 061 33 22 869. Whoever's got our height is not dark, but it's under deal. Our height is not dark, and those are under deal. But no garap and over zero. Want to ask Kumbira Unipanap 300 rands. Ah, guys, yeah, man, we don't take that door to power and you pay. Yeah, I don't know him. Hey, Zebi. Zebra. Uno de zebra. Judy, yeah. Judy, Tita skit trader Zebunas. Uno de zebra garacho na unofamba gara. Gara zotwana muna neka kachegera ningirikini. Fwani nezvidina. Zebra ndo chimama mabanze. Muntu mutupo wao. Hey, at 150. They are at 150, guys. Who said 150? Deep account. Judy is an account. Dylan, this account gonna have deep account. Judy, 500. They are at 500. Let's make it 500. Okay. Guys, who wants my number, guys? Okay, I think we have something here. Okay. Someone just put 300 now. I'm gonna withdraw it. We have got 300 now. We have 300. We have 300. Let me redeem it. The papas. The office. Hi. Thank you, Ashishash. Ashishash, and this is 300. E-wallet, guys. 061 1,000. You know, Buddha 1,000. You know, Buddha, I trust you when I'm an Azepa. Yeah? As a Baruto dog, Vakandiru. I don't want to be Marie. Yeah, red bitch. I have an Azepa, I know Buddha. Chungwa ito osu Zaganaka, guys. This is Mama Ungana Magaro, Banap. I don't sugar Magaro. Lakini anotenga madhumbe muroti. Guys, ndokumbira follow yenyu guys. Account ndiye kubawa guys. Guys, toku. Titi paiwa. Vape even 1,000 guys. Even 1,000. I think 1,000. 1,000 what are you? Hey, Andy. Yeah. 1,000 what are you grocer? What are you? Hey, it will start. You know, I'm gonna sustain yo. Hey. Mina ndokufonera jo. Ndaiona. Saka uri kumuti baby kuti zvitese captain. Baby rangu auzoti baby rangu. Iwe. Uri kurwadzwa ne. Matako baby wacho. The king will get one pana pano kwatakura making ngeni story munapwa papa. Aya. Madam unogara muri muchiki. Ndogara ndiri mujeri. Ndakabikirwa rimwe sadza singaite pana pazepo. It's traumatized. We now have 500. Tino? We now have 500, yes. Aripo. She's crying.
Say thank you to them. Thank you, everyone. This is the best blessing ever, and you've just made my day much better and brighter. Don't cry, it's okay. Cry is allowed. I get them say chairman. Nine. Say crying is allowed. Cry and laugh. Whatever, yes. I'm happy to see there's some people in the world still watch. But you guys are amazing. Thank you very much. God bless you. Guys, inegende kusiyeni mozorora. Tsano maita basa tsano. Kana mauya tsano mududza ndi. Ndokudza definitely. Magara. Zebuda uzorodza magaro. Adambota zorore ndikuda kuenda kuAustralia somawa zakawanda. Da kuenda kuAustralia. Ndine client. Okay. Tsano mune client yei. My clients are client yamina ndei. Australia. Yeah? Australia. All right. Amnataura vanhu vari kuIG kwenyu vari kude. Ngatichimboda zvekubatsira anhu aya. Ini yangu mozondibatsira later ndichazoya ndovhenda. Oye, tozokubatsira later. Ini mozondibatsira later chimbodi ngatimbo. Wow. I love you all, Stacks, and thanks. God bless. Waise mari dzenyu kuropafadzwa. Anonga vasvike 1000 captain. Nasi it's Saturday ka isabata. Sabata limwala. Inini ndakutongonamandira chiro rudo rwauya chiro rwakadai ndaro. Ndinotononyora angu magaro ndimaburitsa ane tumutsetse. Tichakura isusu taisatombozvitarisira kuti pane vanhu vane ganda rakadai so vanotosvikawo level yakadai. Imagine baba, ipapa vari kutidzinga kuSouth Africa ikoko. Imagine chama isi madzimba ndo zvatokudera. Vanodhirira masa. Musasadaro makuisa hasha pasipo. Apa tinoramba tichingo maona rudo rwuya rwanga ruchitaurwa kunzi munhu akangokanganisira waratidze rudo ndizvo mutojigara ndokune rudo izvo hazviwanike muchechizo unenge uchodiwa mari yemota yamufundisi hazviti unenge uchodiwa mota yemari yamufundisi mabhuru Zebedhia zvatori munhu atori bho. Zebedhia munhu kwaye chaizvo. Ndamufarira kuti. Ndamufarira Zebedhia munhu bho chaizvo. Ha? Zebe. Inini ndinokutera live by live chero zvikazi munhu ari kuCanada ndokutera ndouya ikoko ndobhandanetsa. Guys ka iro ristero uri harifana kutomboenda anyway. Manje ri kutofamba Zebedhia. Mama V Zebedhia. Zebi. Captain muri kuchemedza vanhu yani. Kepisha ari kuchemedza vanhu avanhu vachema. Maswera thing. Okay. What I paper look at this paper, guys. He just picked up this paper. It's written miracles today. This is God. Miracles today. I think you must keep this paper. What are we going to? I think you must keep this paper. Miracles today, yes. Yes, once in church, thousands of people. God is never late. He's always on time. Yeah. You were going to look for a tissue for me and he found that. Captain, dine 200 yandapiwa kunokuye vanhu ivavo. Oh, okay. Angaida kutotsvaka matishu. Saka ndoisa ukadhi. Ngangotsvaka chikafu iwe. Unoshandisa manewspaper ngambotangotsvaka. Ngaashandise newspaper rakanzi Miracle Today iroro. Guys, number yangu 061332869. Ndipindure kanimi. Ndati ndoisa 200 ndapiwa marama ndoisa ukadhi straight.
Cut straight. Guys, ndofunga muri kuona situation andina nemagaro andinawo. Ndakutokumbira help. Ndakutoda help. Adimaya. Adimaya. Ndikuda help zvoda ndirini, hausona kuti zvinazvo. As a sugar lines banyanya. Ende vanopana ko ndiana dzorera mavideo anaisoni futi mugroup. Mai. Vanopana vachi. Mai. Aiwa, naisoni wacho aita sei? Kwadi naisoni asi vari. Mira ndikutumiretsa. Nditumirokan. Muti magara atorine engagement. Patorine munhu akatobudisa garo kashaya engagement. Sano magara edu akatrenda nezuro mugroup. Ndakambozama kudelita ndakangoti ndikutowedzera hasha dzevanhu. Ndobva ndosiyana nazvo. Wangoti uchiti delete oga. Wangogara 2 minutes. Wona rakandwa futi. Group repa iroro. Reality. Reko WhatsApp. Captain. Kana takwenda kuruga stop ngatiende nekuya kuye. But izvozvi uyatiende kabhosi. Ndoda shu ambe shu awiri kuti twamela ina imeni notwa vatori neuya nokuti vayapira mari yacho Guys, bye bye. Okay, Tsano, thank you, Tsano. Bye bye. Thank you for visiting, Tsano. Mara kuitire nyasha. Tado kuti njenjexika. Guys, ndokumbira follow yenyu account yekubhawa ndasara ni 300. Guys, ndokumbira mufollow love. Shikere ruva guys, follow airuva account yepabhawa. Ndezvazwa ari mabhawa 2. Ndikwidza joy. Guys, kana paine munhu ada kukwira ada kuita something. Just type 8 guys. Ndandoda ngovhunza Judy kuti chamurwadza pakuti baby chi hapana chake chachishanda ipapo. Mhata masikana. Wangoda tete madiki kuti zvidi ndo wakamasika. Futseke iwe. Usapindire murelationship yevanhu usino wakati adzirike pazvinhu zvako ndikabva. Saka iwe uri kupinda pazvinhu zvako kuti zvidi. Zvinhu zvipi? Captain, kune imwe 2 aya yasvika kunoko. 2 aya, all right. I-wallet reichi? Yaitwa yenhikirikini inenge ichi weodhiremit.